Video rinoira ndiri kuita nhasi kana ndoda kuti ndimbodzidzisa kana kuti ndimboonesa umwe munhu akatobva kuchikoro akagara kumba ari kuti ndiri kushaya zvekuita, ndiri kushaya pekutangira, but kutaura kunoku ane smartphone, kutaura kunoku ane data, but ari kushayiwa zvekuita. Handiti mazuva ano kwakanaka nekuti kune mamwe wifi aya atinoenda anenge akavhurika atinoswera tichiita zvatinenge tichiita. Ndoda kuti ndimbokupa advice kune umwe munhu ari panapa akanditarisa. Ndichapa advice based on myself and my own personal experience. But chekutanga kana uchangotanga kutibata pazuva ranhasi, zita rangu ndinonzi Uncle Saint. Uncle Saint chingondigamuchirawo sechanzvadzi chamai vako, chigotwe mumba mana mama vako iwe. Wanditi ndichitoti zvikudi kwese kwamuri amuri yeZimbabwe. Ndichida kukutendai nekuramba muchitsigira pano paSaint TV. Usati wasubscribe on our YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page, Saint TV, also on our IG account, Saint TV Official. Yes, so today I just want to talk about social media again. And ndoda kutaura pamusoro pe social media. Maizviziva here kuti social media iyoyi kune mhando mbiri dzevanhu vanoenda pasocial media. Kune vanhu vanonzi macontent creators, ndo vakafanana na Uncle Saint, ndo vakafanana na DJ Sparks Zim Reality TV, ndo vakafanana nevamwe vakasiyana siyana vamungaziva, ana Kundai Chitima, ana Kelvin Biriot, we've got the likes of ana Tino Sparks, we've got Muno Zimbabwe, we've got a lot of content creators, ana Zigo TV, we've got in their own respective niches, anditi mabloggers akasiyana siyana nemavloggers akasiyana siyana. Ndakachisichinzwa vanhu vachitaura vachiti varume mimi muri kushayiwa mabasa, tsvagai mabasa. Why muri kutaura zvisina basa paFacebook, muri kutaura zvisina basa paYouTube? Inzwaika tinenge tiritori pamabasa ipo payapa, ndo mabasa achona atakatowana. But it's very unfortunate kuti kune vamwe vanhu vasati vanzwisisa kuti ma-content creators rotori basa iroro. Being a content creator rotori basa chairo chairo, but ibasa zvaro risina kutanga kare, ibasa rakatanga mai manje. Mushure meungewo vamwe vaonera kuti aiwa pasocial media ndo pari kuswera vanhu vachitandara, vanhu vachiita zvavari kuita, ko tikavagadzirira content yekuti vange vari vanoswera vachiona, tikavagadzira mavideos ekuti vaswere vakatarisa vachinzwa nekuona zvatinenge tichiita, ndo zvatakazoitawo isusu ana Uncle Saint. So kureva kutoti tiritori pamabasa, tinogona tine mabasa edu atinoita, but ipo panapa zvakare tinenge tiritori pabasa. So kubva nhasi kana uri umwe wevanhu vakanga vachitaura kuti zvoni tsvagai mabasa, ubva wanyarara mashoko iwawo paunoona ma-content creators, ma-influencers vachiswera vari pa-online vachiita ma-live, ubva wanyarara, because those people will be making money out of social media. Umwe anobva ati saka zvinobhadhara sei kungotaura kwauri kuita iko kuno kwandiri kutoita kunotobhadharwa. Kana uri kundoona paYouTube icontent randatouploada pavideo ndinotobhadharwa. So aripo umwe munhu ari kuti manje ndozvifambisa sei, handina makamera zvakaita seaminawo, handina ma-equipment inodiwa. Kukudza chokwadi hapadiwe equipment inosvika kana $100. Foni yako ye$40, iyoyo ye$30, as long iri foni inopinda on social media, iri kufoni ine kamera yakanaka, you can start shooting videos and then uploading izvezvi. So chekutanga ndoda kuti ndikuudzei pamusoro pe YouTube ndo inenge iri fast mbichana pakubhadhara kwayona. Facebook muno muZimbabwe medu ine challenge yekuti haimonetize, so ukacreata page yako in-Zimbabwe inoramba kubhadhara. But kune vamwe vari kwana South Africa, vari kwana UK vanobhadhara, nevamwe vari muno muZimbabwe vane zvimwe zvavanozoita zvandichazokutsanangurai mukarequesta kuti ndinge ndinokutsanangurai kuti Facebook inobhadhara sei. But YouTube kubhadhara kwayo ndekwekudaiwo, account yako you don't need to pay for anything. Account yako yauri kutondoona paYouTube iyoyo that's your YouTube channel. So zvaunoita kana une Google account, iwewe chaunoita
unobva waendawo kumasettings wonoseta wonyora zita raunoda. Seni ndakava nechiroto cheSaint TV, then I created YouTube channel yangu ichinzi Saint TV. Brand redu rinonzi Saint TV, ndobva ndazvipawo brand name rinonzi Uncle Saint. Uncle Saint harisiro zita randakazvarwa naro, but this is the name I wanted to be known with here on social media. So this is my brand name. Ndakazvibranda kuti ndinge ndiri Uncle Saint. Ndo chekutanga. Then wacreator Saint TV, zvadaro start making my videos, shooting my videos, but pane standard yavanofana kushuta nayo. So all you need to do wadaro izvo hazvibhadharwi izvi, unoshuta video rako, then you go pa YouTube, obva watonoti wotonocheka mavideos anonzi how to edit videos with using my phone. Unobva watopiwa maoptions akafanana na CapCut, unobva wapiwa maoptions akafanana na InShot. Kune mamwe akawanda wanda mavideo editors aunokwanisa kushandisa to edit mavideos ako. Zvadaro you then go and upload mavideos ako on YouTube. Make sure kuti unoramba uchiupload consistency, anditi ndo imwe yemasecrets yatinayo yekuti unge uri unozikanwa. Make sure to make a video on daily basis, you post on daily basis. If you do that for the whole month, it means unenge wane 30 mavideos. YouTube inotanga kukurekomenda kuvanhu, ichi inotoziva kutoti munhu uyu ari kuposta ari muZimbabwe, so it start recommending you to all Zimbabweans. Kune maZimbabweans even vari kuUK, vari kuAmerica, inotanga kurekomenda, and then people will start watching my videos ako, they will start subscribing kana waita content yavanakidza. And to subscribe, remember, it's for free, and it is so hapana chinovarwadza, kuna vanonzwisisa vanobva vangosubscribe. Zvadaro wadaro ukaramba uchiposta ukaita subscribers 1000 subscribers ne 4000 anonzi watch hours, zvinoreva kuti zvoni YouTube inenge kuti no wakutenderwa kuva partner, wakukwanisa kumonetize your YouTube channel. So every video raunenge wakuposta vanenge vakuisa ads, it means ads iwawo maadverts anenge achibuda ndo kubhadharwawo kwaunenge wakuitwawo ne inonzi AdSense, anditi so ndo zvandinongouya kuzokuzivisai kuti aiwa guys, zvinhu zvinotobhadhara. And if you go kwana America, you find kuti kuHollywood vanhu vane mari yakawandisa content creators. If you go to America chaiko, vanhu vanogara upenyu huri nani, vanodriva motikari hombe, content creators. Even here in Zimbabwe, our content creators now zvatoti siyanei. Go and check them very well. Uchanoona handidi hangu kutaura mazita, they are living large, they are driving motikari hombe, munofunga kuti vari kudziwa nepi, they are getting paid online. Imi muchivaokera muchipinda nemoyo, ivo vazhinji vavo havasi kupinda nemoyo, vari kutoziva kuti vari pabasa, and they know very well kuti pavanenge vachiita zvavanenge vachiita, vanotukana, vanodii, they know very well kuti mimi ndo zvamuri kuda, ndo entertainment kwamuri yamuri kuda. So they will make sure kuti they are always doing that, so that vanhu viewership inokwira and they get paid out of that. So ndo zvandangoti ndiwe yozokuzivisai kuti musatuka vanhu muchite kutsvagai mabasa. Aiwa, mabasa vanenge varitoripo, nekuti the moment you be watching them, they will be making money. The moment yamune muchivaona muchikanda mastars, they will be making money out of that. Ndo zvandangoti ndiwe yozokuzivisai. So I'm going to be doing more videos ekubetsera vanhu, those who would want to be my content creators, and ndichakuzivisai maniche akasiyana siyana. Pana anoni maniche akasiyana siyana, iwe wozwa kuti ndezvipi zvaungada. So instead of looking for a job, sometimes your phone nedata rako can create a job for you. Ndo zvandangoti ndiwe yozokuzivisai saAngo Saint, chanzvadzi chamai venyu. Kwena ndirwadziwe kana nditi ndiri kutoitawo zvandiri kutoita nesocial media. You can do it as well. From Uncle Saint, the only Zim Uncle for now, it is much love and God bless.